Tinokukwazisai mose nemuzita raJesu. Uh, ndoda kuzivisai kuti tichange tine Big Sunday, tichange tine Big Sunday musi wa 26 June, kureva kuti Sunday yatiri kubata iyi panzvimbo inonzi Reuton Sports Club pana 4th sezvakataurwa mushoko raMwari uh, kubook yaMark chapter 16 verse 15 16 and 17 shoko rinoti and he said unto them go ye into the world and preach the gospel to every creature verse 17 yobva yazoti and these signs shall follow them that believe in my name they shall cast out devils they shall speak with new tongues Verse 18 They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay on the sick, and they shall lay hands on the sick, and they shall recover. Sakureva kuti tine Sunday uh, yatiri kuti zvakataurwa mushoko raMwari zvinenge zvichisatsiwa paupenyu hwako. This Sunday we call it Sunday yemafamilies, yefamily deliverance. Uh, kutanga nenguva dzinoita idzo 8 o'clock up to half 3 mafamilies ari kuuya akaita sei kuri kuuya vanhu vane matambudziko avari kuti mumhuri medu atishungurudza uh, maybe kune zvakatorombwa mumhuri menyu kune zvinhu zviri kunetsa mhuri menyu sometimes unogona kusazviziva but unokwanisa kuona masigns ekuti ah, there is something in our family bcause kazhinji zvinoitika hazvirevi kuti tinge tichizviziva every time but pane zvinhu zvinenge zvichiitika that you notice kuti mhuri medu hamuna ari kuroorwa mhuri medu hakuna ari kushandawo basa rakanaka mhuri medu hakuna ari kuvawo nechinhu chinobatika so there is a sunday yatiri kuti this coming sunday it's a sunday yedeliverance yemafamilies but before this deliverance yemafamilies on sunday tichatanga kutanga musi wefriday nenguva dzinoita idzo 3 o'clock up to 6 o'clock then saturday nenguva dzinoita idzo um, 10 o'clock up to 6 o'clock tichange tine ma one on one ekuona mafamilies acho akamirira sunday akamirira sunday yedeliverance tichange tichimboona mafamilies aya tichitaurirana nawo kuti zvii zvinenge zvichiitika mhuri mavo zviri kufamba sei zviri kubva nekupi uye mwari achivasunungura as we know kuti vazhinji vakanga vachiziva tiri paamai musodzi hatisiri paamai musodzi tikachinja tava pana fourth reuton sports club muground rebhora tikauya ipapo tichange tichisunungurwa najesu uh, sekuziva kwedu kuti there is power in jesus and hakuna ane simba rinodarika rajesu uye jesu ndiye achange achitisunungura saka patiri kuuya hatisi kuuya kuzoona ini asi tiri kuuya kuzosangana najesu nezita rajesu amen thank you god bless you see you there as you come vanorwara vakasungwa vane matambudziko akasiyana siyana god bless you as you come amen motiregerera mhuri yezimbabwe eh, muchirongwa chedu chanhasi gogo vachange vachibatsira vakati ivo havasi kuda kuti E, mufananidzo wavo unge uchibuda pachivhitivhiti naizvozvo ikodzero yavo yekuti vasabude naizvozvo hatisi kukwanisa kunge tichikupai mufananidzo wavo ngatifarirei chirongwa chedu chezuva ranhasi eh, kazwai kazwai mhoroi mhuri yezimbabwe ndinovimba ah, tiri kukuwanai muri muutano hwakanaka rangu zita ndinonzi andrew neshamba nhasi rarimwe zuva eh, tiri kusangana nhasi uno eh, tiri kumashonaland east province kwamurewa nzvimbo inonzi muchinjike ndofunga paya eh, takauya tichikutaurirai kuti pane mhuri iri kusangana nedambudziko rekuti dzimba dzayo dziri kutsva isu sedrumas media vakatituma vakati aiwa titsvagireiwo vanokwanisa kutibatsira Zvatinoita seDrewmas Media ndezvekuti kana vanhu vabvuma kunge vachibuda pakamera, aiwa basa rese rinoitwa mahara. Naizvozvo tauya nevekutanga eh, kuti vange vachiedza kupedza dambudziko eh, riri pano nekuda kwemhepo iripo. Ndofunga kuti tikuburitsire sound yezviri kutaurwa nezvimwe zviri kuitika Uh, panoda kuti netsei tichangokupai iri mifananidzo chete yezviitiko kuti apa ndozvaitika apa ndozvaitika saka farirai chirongwa chezuva ranhasi senguva dzese don't forget to subscribe to drumas media uh, drumas media taking you to another level ndichipaka kutenda kuna mukanya mahome home ndo vakabata mushina wedu pazuva ranhasi. Hongu mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Gogo vatiri kukupai vari kubatsira muzuva ranhasi. Ehe, takamboenda navo kune imwe nzvimbo muno muZimbabwe vakanoitawo mashiripiti ikoko. Vakabata tsuro, vakabata hangaiwa. Hangaiwa dzainzi dzaigara pamusha, vana vanga vasiri kuroorwa, vanasikana vanga vasiri kuroorwa, vanakomana vasiri kuroora. Asi zvainzi hangaiwa idzodzi Ndomuchato wakanga wakatoiswa e, pahangaiwa idzodzi zvokuti kuvanhu panga pasisina zvemamarriages vakazvigadzirisa e, mhuri iyoyo yava kufara mbakabatwa zvakare tsuro ehe iri muwardrobe ndinonzwa vanhu vazhinji vachiti kunobatwa nyoka kunobatwa chii but apa pakabatwa hangaiwa netsuro tsuro yeblack ndiwo gogo vatafungidzira kuti timboenda navo eh, pamusami apa tione kuti vanoupedza sei moto sezvandataura mhuri yezimbabwe e, saundi yedu haisi kubuda zvakanaka e, nekuda kwemhepo yakawandisa saka apo neapo muchange muchikwanisa kunzwa apo neapo zvakatooma Isai nyika Amai ndoda kuti mubvise shangu dzenyu mese pamwe chete. Ndisati ndataura zvawanda, chandinokumbira ndechekuti munondidaira. Muri kutendera here kuti tinoda kuona chiri kutangisa moto nechakatangisa moto nekuti chii chiri kuitika? Imi amai, ndimi muridzi wemusha uno. Hongu, ndinotendera. Munotendera? Hongu. Zvinenge zvabuda ndozvamunotendera muchidaira kuti matitendera kuti tinoda ende muda kusunungurwa. Hongu. Ndizvozvo here? Tinotenda. Tinoda kuti mutore neruoko rwenyu mvura umu muise mukati mehanzu. Bate hari negasi. Patorwa ivhu apo endai nemwanakomana wenyu ipapo. Batai hari yenyu makadai makai ndandiri kuda kuti mundinyorere mazita ende muise mwari muri kunzwa kutaura kwangu izvezvi nyorai mazita muise mukati mehari Muisirewo ivhu shoma shoma nemaoko enyu erudyi. Zvakwana katatu chete. Chinodiwa mai kusunungurwa. Muri kunzwa tsananguro kwangu? Musatye kana worohwa nehana. Kana izvozvi kana. Handisi kutomborohwa nehana. Ndiri kutofara kuti zvibude. Tigarewo zvakanaka. Manzwa kutaura kwangu? Musatye kana kurohwa nehana. Itai Mwari ndisunungure. Mwari ndisunungure. Dzingai mhepo yakaipa mhepo isingade chakanaka pandiri. Dzingai mweya yakaipa isingade chakanaka pandiri. Ndinotenda. Saka ndinoda kuti tiite basa sekuita kwandiri tu. Chandinenge ndichiti itai tiri kuda badza. Badza kutora mukomana kuti ita so. Daira Sekutaura kwangu ndine hasha amai kana ndichipikisana nemunhu ndichimuudza kuti so ozondirambira. Manzwa kutaura kwangu nekuti ndine ndichida kuti musunungurwe kwete kuti mufe mufirwe muradzike vanhu zvisina tsarukano. Uri kunzwa tsananguro kwangu? Chandiri kuti badza zvaari kudiwa. Kumberi kwemusoro. Ndabva ndakutsanangurira kuti ndikuridirei badza iroro sei ndataura. Mati? Ee, mazita. Isai henyu pasi kana muchiremerwa mobva magara makatandavara kana mungaremerwa nemakumbo mogara zvenyu makadai. Makatarisa henyu. Apa mama ita unotora. Alright, maita henyu. Mafamba kana muri kufamba kana pamwe hamusi kutaurirwa chaipo chaipo pamwe zvimwe muri kutaurirwa zvimwe hamusi kutaurirwa. Muri kunzwa tsanangura kwangu? Amai handikunangei kana kuti iwe handikunangi kana wandinonanga asi chandiri kunyanya kuda isununguro. Muri kunzwa tsanangura kwangu? Ndakatsika muno mumusha pandatotanga kutsika mumusha ndichiona ndaona chekutanga poshi muno mumusha ndikati sei ndati badza ripinde mukati mazvo ndinoda kuti rinochera mobva mandidaira amai kana iwe mwanakomana asi ndinoda kuti amai munondidaira manzwa kutsanangura kwangu ee hazvina mhosva tati whether ndiani akaisa chakaipa pasi achiti kuda pamwe acherera chakanaka ndo pandiri kutangira poshi ndoda kungokucheneserai ndichitanga kuti poshi ngatimbocherai pasi handisi kuti ndo chakatangisa moto zvemoto ndinaro darire ndati ndiri kutanga kuti pochi pochi pasi kona 1 2 3 4 pakati pemusha ndimuri kuziva kuti mushonga wakaiswa pasi kana kuti chingave chii zvida kutwa sei kusunungurwa matsosanangura kwangu nemunoziva kuti makasimbisa musha here kana kuti pakaita chakachererwa chii kana kuti chii matsosanangura kwangu chokwadi izvozvo manzwa imimi eh. makamboudzwa here nemaprofita kuti pasi pane chiripo eh. musati ehe musingani handisi kuda kuti ndikufadzei mundifadze ndakapuwa munamato inini nabonde mukanzi chine muprofita makapuwa chii munamato mukanzi chii ndinocherera pamba ndikacherera apo ndikacherera apo ndikacherera apo ndikacherera apo ndikacherera apo ndati 1 2 3 4 nepakati pemusha eh. Muri kunzwa tsanangura kwangu amai? Ndati ndiri kungoda kuti tisunungure, ndiri kuda kukusunungurirai zvimwe zvinhu musunungurirwe. Eh, Manzwa tsanangura kwangu? Ndati 1 2 3 4 nepakati penyu pemusha. Kana mune kupikisa moti aiwa kwete. Makaenda kungochena here? E, muri kuvanzwa kagogo vari kuudza matare vari kupa matare e, kune vepamusha uno e, vataurwa zvavanzwisisa vabvuma kuti zvechokwadi pane muprofita akacherera minamato yake ende vanga vataurwawo zvakare gogo kuti pakacherwa makomba anokwana kuita mashanu One rekukona kwemusha, rimwe kukona, rimwe kukona, rimwe pakati. Ende mwanakomana azvibvuma akati hongu ndakasara ndichizviita asi amai vanga vasipo. Ndonhau iri kutaurika pano. Ende makomba iwayo ari kunzi haana kumira zvakanaka, haana kumira manake. Saka pakaita moto moto wakabvira apa waenda wabvira apa ndobva wabvira kuseri tamuona zvikanzi ayi zvemoto ndati ndichataura dai remoto ndikutaura nhau ye 1 2 3 4 nepakati pemusha zvakachererwa ndokunzwa kutsanangura kwangu zvekuti idombo kana chii munhu nemunhu ane mhiko dzake eh. munotora matombo ndobva namaisa mumhiko dzangu hamukazive kuti ndikada kuti munamato munongotambira muri kunzwa tsanangura kwangu ndine nharo nazvo akatouya pano akagara apa kanditi ndakakuitira zvinezvi its okay ndobva angoenda chinoita kuti musha wenyu muite mutinhimira makarara chii mune mombe here pano ndati mutinhimira unoitika makambonzwa musindo unoitika pano makarara imamai mune mombe pamusoro peka mune kiti dzenyu nembwa dzenyu saka nemhaka eh, zvimwe zvacho totoita tichikududzirai amai vabvunzwa kuti amai sei muchishaya hope Sei muchishaya hope usiku vamwe wakarara? Amai mune nyora dzamakaiswa ndoda kuti muzosunungurwa dzamakatemwa zvamunoziva kwete zvamusingazive kana kuhope ndati mune nyora dzamakatemwa zvakare dzekuti maitemwa hamusi kuziva kuti matoiswa futi nyora idzi idzo munodziziva mega panyama yenyu asi vakatemerwa nyora dzakaipa dzandaona mavari kuswedera padhuze nemi asi ndiri kutotya kuhakira muri kundinzwa taura kwangu ndidairei kuti hamuna here nyora dzamakatemwa muchiziva muchiona usadaire nhau yaavo iwe une nhau yako nyora dzako dzichasunungurwa ugoona chishamiso mukati meraramo yako ndiri kutaura nemi amai dairai ndati nyora idzi hamuna kutemwa makarara ende muri kudziziva Ndinoda kuti mukasandidaira amusunungurwi. Tsoka dzangu dziri kuenda. Kuti kukanganwa kana kuti ndakakanganwa. Musakanganwe chinhu chamakaona muchiitwa. Hamuna kuitwa mageti zero. Makaitwa amai nyora idzi. Zvokuti kana makatemwa nyora kudai. Uri kundinzwa mwanangu? Muchitemwa nyora. Hamuna kuti ndiite kuti ndiroyi. Mune ndisina kudaro. Munhu kana achikutema nyora ari kuziva zvaari kuita pauri kuti ndinoda kuti izvozvi ndikatora resi ndinokwanisa kukuisai uroyi musiri kuziva kuti kuitai kuti mudzoroi ndati chii ini ndinotodzitema nyora ndinogona kuchiva kana kurwadziwa ndobva ndatotanga kuita sei kutemera mwana iyeye ndichitora chipo chake futi nezviri paari futi zviripo ndikutoisa uroyi maari haana chaari kuziva kuti ndaroya kana kuti chaatenga kuti hanzi azobuda musatye zvandiri kutsanangura handitombotyi kana dai mukapinda pakati pemwoyo wangu ka handisitombotya ini ndoda kucheneswa tasai muone zvandikumbotya ndatsanangura kuti ndine nyorawo zvakare pamutumbi wenyu ndinoda kunosunga chidaira kuti hamuna nyora aiwa dziripo ndakatemerwa nokuti ndobva ndichizvibata futi uri kunzwa tsanangura wangu ndochikuru chiri kuda kusunungurwa kunyange iwe mwanakomana uri kuda unosunungurwa zvakanyanya mhuri yenyu ifaro anosungikana kune nguva dzaanosungikana nokushushikana kuti kosei nemhaka yei kwamunongotya imi musina mhosva hamuna mhosva imi hamuna mhosva ndatini ndikatotanga kuchemera munhu haana chamisa unochikura unochikura hazvina mhosva toda kuti ndiite ndichiita zvekukurumidza taura mukati maadero Mwari baba muna masimba ose dzingai mhepo isingade chakaipa pakuru ndibvire mumba medu tese mhepo iyo ichibve tigurumbirwa chakanaka upenyu hwedu pakurarama kwedu mhepo iyi ibve mukati matiri Eh, ndofunga nyangwe zvazvo paine mhepo asi ndofunga muri kubata mashoko mairi matatu pari zvino e, mukomana anzi ngaabate badza e, achere nzvimbo dziya dzataurwa e, kuti inzvimbo dzinokwana kuita ina naizvozvo vari kufanira kuenda panzvimbo idzodzo vachinochera makomba vachi tora mavhu eipapo vachiunganidza naizvozvo ma, mavhu ari kutorwa nzvimbo dzinokwana kuita shanu kona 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 nepakati pemusha vobva vaunganidza ipapo eh, regai tione zvinoitika kana vapedza eh, kuunganidza ivhu iri Mega. Kuda kuti mubani mabvu ese. Sai ivhu. Ndoda kuti muchere. Asete. Ndauya nawo. Eh. Auti uchitora every mukati. Uise uise zvakare. Shoma shoma zve. Oisa ipapo zve. Upfu hwenyu ushoma amai. Ndoda wakawanda. Eh. Isai muplate upfu hwakawanda. Isai upfu. Gara pasi mwanakomana. Pakuchera kwandandichiti chera pakuti utsanangure kuti taonei wega uchichera wega kana vamwe vanzwe kuti ndandichichera ndega ndaonei pasi ndadai hapana chandani Pamusoro dare, pamusoro varume. Badza ranotora ndasunga nebadza pano kuzviona. Eh. Taendapo. Ndobva tapachera. Pabuda zvimwe zvinhu zveblack. Zvimwe zvinenge tutsito. Sandafunza ndomuna matowa ndakamboisa zvikanzi ah. Ndoti papa akatosungwa futi. Patadzikapo. Vachera futi. Wabuda zvimwe zvinhu zvinenge nyama. Vata kuoma oma so. Vanocherwa zvitori pasi. Patafamba kusari kuno parachera. Tangoona zvidiki diki zvitema. Tange tsito. Varaenda pamhiri futi apa. Baba baba ngoti dai so dai chera chera so hata. Kuzoparadza ivhu racho so. Kwakuona uswa maona dombo. Dombo randaisa marona. Ndiro concrete marona. Asi akatori live. Oi, isa mega. Soka. Isai. Amai ndoda kuti maoko enyu zve aise upfu. Iwo. Iwo. Wakwana. Usai mega upfu. Ndoda kuti ikushwe mukati memusha. Naika. Ikushwe mukati memusha. Wese. Wese. Chikusha. Amai vaiti chikusha. Kusha chingotendere. Ehe, muri kuzviona zviri kuitika pari zvino eh, pane mvura yanamatirwa saka hanzi iyezvezvi ndoda kuti mvura iyoyi muikushe musha wese right round hatisi kuziva hedu kuti zviri kuitirwei. Uite mavhu ekuparadza maparadza. Matsito ese Sikai nerudyi rwenyu neruboshwe rwenyu namai Kutsika apa torodai zvishoma shoma mobva marikanda futi torisanganisa muvhu wenyu nezvataisa zvacherwa nemwana wenyu kutsika pasi. Shoma shoma ivhu. Left, left, Mukangodai. left. Mama tongodai shoma. Hatibati left. Ese makumbo. Okay. Rudyi neruboshwe rwose. Kutsika pamwe chete kana. Nhombo dzemumusha uri kufanira kuti 1 2 3 4 nepakati pemusha udzitore dzinamatire hadzisi kuchererwa uri kudzidyara nemaoko ako ini handisi kudzibata uri kunzwa ndati nhombo dzepai matombo emuno mumusha mativi mana neuri pakati pemusha unonhonga dombo rawada kwete rawakapiwa nemunhu tora nhombo dzemumusha uchikurumidza Tombo ndingawane papi? Kungonhonga kuti tivi kana ndati handi zvatati chingoita kuti ndati chera apa obva wachera wega chawaona ipapo ndochauri kutora saka ndikatsika panapa ndaona nhombo ka ndakutodai handisapo kumanomdzisi zvaunga uchingoita pana nchiti chera apa wobva waona kuti pane chiripo wobva watora wega enda sekuita zvandachingoita zvaunga uchingoita kuti chera apa wobva watora chiripo chera apa watora chiripo munofanira kudaira kuti mudzibaba wangu chokwadi akamboona ndikataura kuti mudzibaba wenyu handisi kumuona mutumbi wake uri mupenyu asi ndiri kutaura kuti ndandisiri kuda kuti vese vanzi ndine chandiri kuda kutaurira kuti ndati baba vemusha imimi mudzibaba wenyu mutumbi wake hatichaoni asi ndiri kutaura kuti mhuka sekubvunza kwandaita kuti amai mhuka inogara mumakomo muri kunzwa ikanzi yabva mumakomo yopinda mukati memba andika yoonekwa nababa vemusha uno vova nechirevo nazvo vofamba kwavanofamba vova nezivo yazvo vobva vaita zvavanoita muri kunzwa imi moziva muri kunzwa zvandiri kutaura mobva maziva mobva masiya here zvakadaro panguva yacho Ndati hamuna kunzwa here baba vemusha vachikuudzai kuti ndaona mhuka iyo yabva mumakomo. Handisi kutaura kuti mhuka yakabva mumwena kana kuti yakabva mumvura, ndiri kutaura nhau yemhuka yakabva mumakomo. Kana muchiti aiwa zvemumakomo handizive mwana wangu, motondidaro kuti kwete. Tozvinzwa zvichitotaurika baba mukuru vasati vatama achina mhora vaitoti eshwati mwana wavo ndiye vakatoimhanyisa vakazoirova ndiyo yabva yapinda mumba vakazoirova yakutoenda kudzokera kugomo ikabva yafa. Zvandozivawo zvandakanzwa vachitaura. Ini ndiri kupopa kuti musunungurwe. Eh. Musunungurwe. Muri kunzwa tsanangura kwangu. Eh. Ndikati nhasi uno chero ndikati kune mumwe mutumbi wemurandarume chero ndikamuti anonzi Tobias chero ndikamuti anonzi ani chero ndikamuti anonzi ani Enduru kana kuti ndikamuti anonzi chimuti asi ndikati chero Tobias akanzi ndinoda kutomurova netsvimbo yemunamato kana kuti netsvimbo yechivanhu eh. anoridimuka kudai achipinginidzwa nemui nemushonga uri pano unomusha ndikatinotsika netsoka dzake kuti one two three four achienderera mukati memusha uri kundinzwa mwanakomana ndati chero ndikati muna Tobias mumusha menyu eh. anonzi Tobias ndianiko mm. obva ndati aiwa sei nemhaka iyi ndabvunza ndaona mutumbi uyo nemabhii ezita achitenderera mukati memusha uno achisumudzawo futi mhepo asi handisi kutaura mhepo yemoto muri kunzosana eh, ndiite muchindidaira eh, kuti aiwa hatisi sei nemhaka yei ndichitaura kuti ndati chinokushaisai hope handinei nacho havanei nacho chandiri kuda kuti amai vasunungurwe nemi musunungurwe semhuri nhasi ndikanopfugama pamasowe ndiri mwana wenyu kana kuti vari vana venyu vakanoudzwa kuti mune uroyi munoita sei munoramba sei vanoramba sei amai ava amugone kuramba amugone kuramba amugone kuramba nokuti zvimwe maiita muchiona zvimwe muchiona mega semuka yedu kutaura muri kutozviziva kuti zvechokwadi yakabva mumakomo haina kubva dai ndatsanangura maramba mati ndati yakabva mumvura kana kuti ndobva ndatsanangura kuti nyoka yakafamba sei pano pamusha ikambotenderera ikaonekwa obva manyara munotidere munotidera here nhau yenyoka ndati musati dzaingu ndati ndikada kuramba ndichitaura ka eh. ndichitaura mhuka zvipuka ndichitaura kuti so chikazofamba so chikapinda mukati memusha chikazodai chikazodai chikatendera chero chikamhanyiswa kana chaita sei asi ndine chibata izvo zvazvina nematuro ese tiri kuda sunungu asi ndiri kukuonesa kana pane chauri kupikisana nezvandiri kutaura naamai vako obva wati aiwa misai dai aiwa hapana chandikuramba hapana chandikuramba chandoramba ndidzotsangudza ndasangana nadzo dzakawanda Uchinzi kana wakatemerwa nyora idzi kuti chinoita kuti marata arire marata arire here amai anorira handisi kuti imhepo ndiri kuti kurira kwemarata kusinganzwisisike eh, eh, hakuna marata asingariri asi ndati muririro unoita marata tauramba pamuri pamuri zvikanzi munhu anofanira kubuda mukati memusha otatarika akadai abuda mukati medumbu renyu kutatarika kufamba akaenda uyu anofanira kunge achipengeswa njere uyu kana akambozvinzwa kuti ari kufanira kupenga njere mwanakomana wenyu uyu ongotatarika zvinongoitwa kunzi anga asina kumbobvira awana mudzimai wekugara naye history anayo zvobva zvatangira pakutofamba haunombozvinzwe nemudzibaba kana nemuprofita iwe kuti uchatatarika uchaita mupengo wenyika ino ah, ndati usati ndizvozvo uchiita kuti ndifare pano aiwa kuti utaure kuti pane mazwi zveshuwa akataurwa kuti ndaonekwa ndatatarika waita murwere wepfungwa ichokwadi pane mazwi anototaurika shuwa nemweya nekana masvikiro kunzi iwewe ndaona waita murwere wepfungwa ungofamba uchingotetereka Handina chekutaura chakanyanya amai, ndine chekutaura chekuti musunungurwe chete muzuva ranhasi zvichienda mberi. Mwari vakusunungurei mukati memhuri yenyu. Muri kunzwa tsanangura kwangu? Kuva nemhosva yenyu nayo mhosva dzavo vanadzo munhu ane mhosva yayo asi uyo ana mhosva mapudzi enyu ana mhosva indiri kuti mune mhosva kune vane mhosva kune vari kuramba vachiita mhosva muri kunzotsanangura eh, ndiri papa kuti musunungurwe kuda kuti ndisunungurwe nekuti magariro acho chero nei ndine mhosvawo dzangu dzakudzidzana pandiri pano saka ndikati mune mhosva musatoramba ite ndinoda kusunungurwa asi kana muchiti hamuna mhosva tange mandidaira ndipadasiya ndine mhosva ndine mhosva ndine mhosva uri kundinzwa mwanakomana vari kuda kusunungurwa kana zvakadai zvakasunungurwa. Tora matches. Chitora matches. Iri pamuri. Torai matches. Ndoda kuti ungotenderedza Mwari. Tenderedza Mwari. Mukati. Mukati. Hamuna bepa rakawaisa. Tenderedza Mwari. Hamuna bepa randaisa. Hamuna bepa rawaisa. Muhufu hwamai vako, mumatsito pano pamusha. Handina kuti ndaamai vako. Ndati mucherwa hwesoya. Chingotenderedzako. Ndikareva. Tenderedza futi moto. Uri kutsva. Hazvina mhosva. Amai ndoda kuti muchiisa uku ruoko rwenyu. Bvisa mastika ako aya. Hanti rangu maoko muri kumaona? Munongodai. Hanti hufu uyu? Hufu ka hufu chete. Chingoguma hii kudai ko chete. Hanti kadai. Vanhu vese hanti mukona. Kosa mai vaita sei? Vakudai. Itai futi nei? Eh. Mwari ndisunungurei Mwari. Chitore mechisi. Ndikoita kuti moto uende Kuraunda. Ita kuti moto Tira pakati pehari paenda maoko amai kunodai mastika ako mabvisa ita so maoko anyanyatsa kugara Kudai so. Maoko enyu agara maoko avagara kudai Tamechisa achikona mechisa ukaibatidza kudai over what da kuti uzotenderedza futi uise chii Moto. mvura Isa mvura. Chitora mvura. Handiti tinoda kuona moto. Chitora mvura. Bvisai stick iyo amai. Oh. Tora mvura shoma shoma. Chiri kudiwa isunungurwa amai. Ndizvo zvandiri kutoda. Ndinoda kusunungurwa. Handidi kugara ndakadai. Ndoda kuti amai vaise mvura muhari. Gara iwe wakatarisa zvaunga wakaita. Amai isai mvura. Hanti tiri kuti ihari yenyu kai? Haisi yevanhu. Moisa chii? Mvura sezvai zvazviri. Upfu ndehwenyu uyu. Matsito ndeani? Ndepai? Ndoisa mvura yakawanda. Eh. Siyai zvakadaro. Isai zvakwana. Amai ndati hamuna chipomerwa asi ndoda kuti vaite vasunge. Uri kudzosana kuda kwangu. Ndoda kuti amai vaite sei? Va? Vasunungurwa. Swedera padhuze naamai vako. Ita Mwari tisunungurei. Mwari tisunungureiwo. Dzingai mhepo yakaipa, mhepo isingade chakanaka. Dzingai mhepo yakaipa isingade chakanaka. Ndoda kuti muuye, ndoda kuti amai vasunungurwe pamwe chete nemhuri yavo. Swederai padhuze Shumba. Ndati pano pamucha kana pakachererwa wanga uchichera wega ah, ndachera ndega akachera mm -hmm. Akaisa zvaakaisa. Eh, yes. Havasiyani. Havasi amai vangu. Asi ndoda kuti vaite sei? Vaone. Vaite sei futi? Vasunungurwe. Very good. Handipo pakusiya ndaparadza, handipo pakusiya ndaita sei. Varume huyai muone kana muchida kuona, ndinoda kuti vasunungurwe. Uri kunzwa tsanangura wangu? Ah, Hari ndeyani? Ndeyedu. Hari ndeyani? Ndeyedu. Hupfu ndewani? Ndewe ndewedu. Chandiri kuda ndechekuti uite sei? Tisunungurwe. Ndati ndikatora murandarume ndikamuti Tobias apa ndinomukutura. Uri kunzwa? Mudzimu yekwangu kana yada. Ah, ndinotenda. Uri kunzwa tsanangura kangu? Eh, ane mhosva dzake. Mai vane mhosva dzavo. Iwe hauna mhosva. Vamwe vana havana mhosva. Amai muri kunzwa? Dai baba vepano vari vapenyu ndaivatsika futi gumbo. Kwete kuvauraya. Ndaingovati gumbo gi. Sei nemhaka yei? Ndaivatiwo vane mhosva. Tora mechisa pana mai vako ipapo. Ubatidze sekutaura kwana ndichiti isa mechisa. Tichitenderedza. Isa imomo Maiswa mwana. mvura cheto. Mvura neupfu hwawo. Ndoda kuti amai torai ivhu futi renyu. Siya hari, iwe ukabata hari uri kuzvisumudzira ngozi. Torai nerudyi upfu, mavhu. Eh. Tenderedzai ivhu. Hongu. Torai futi mavhu. Tenderedzai. Batai ana enyu makatarisa kumabvezuva, muteedzere mashoko angu. Makabata neruboshwe hari sekudaro. Itai so. Ayo roko rwenyu ngaridai. Rwandakabata narwo ndakadai. Mwari ndisunungurei. Mwari ndisunungurei. Dzingai mhepo yakaipa, mhepo isingade chikanaka. Dzingai mweya yakaipa isingade chakanaka kwandiri. Zvandakaita ndisingazive. Zvandakaita ndisingazive. Mwari ndisunungurei. Mwari ndisunungurei. Mudzimai kwangu ngaindibvumbamire. Mudzimai kwangu ngaindi. Chengetedzai vana vangu. Bvumbamirai vana vangu. Dzingai mweya wakaipa. Mukati meana enyu. Pamusoro pei. Muchiti Mwari, taurai zvamunoda kuna Mwari. Nhasi uno Mwari, ndinotenda Mwari, itai so Mwari. So so zvamuri kuda. Svika mapedza muchibata hana, ini ndiri kubata hana yangu, handisi kuvhunduka hana yangu. Ndiri kudai. Eh. Eh, hoya mai vangu. Atibate. Uri kuonawo hutsi. Uri kuona iwewe mwanakomana ita uchiuya uchi handina kuti ugume hari. Kune hutsi hwauri kuona sekuona kwandiri kuita. Usadaire kuti eh. Eh, hutsi ndikuona. Uri kuona hutsi? Uri kuona hutsi uri kupfumbuka iyo? Eh, ndikuona. Eh, Toda kuti Mwari ndikuona. vakusunungurei. Wafamba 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 pane nhau yemoto ndapabata. Nharo dzamamuchida kuita kana kuda kupikisana hausunungurwe mukatodzerana kudai Amen. nokuti pane pachika Tsika, yes. ende pane pachikabata Yeah. handitye Yeah. handinyare Ah, ndinotenda. handivhunduke Ah, ndinotenda. ndinovhundutsa Eh. ndinorova kana izvezvi mukada kuti ndibaye handibaye unosara uchichema uri kunzwa tsanangura kwangu Chero ndikanzi ndibaye zita randataura rekuti Tobias unongosara uchiita sei? Ndichichema. Uchichema. Chataita chii? Chataita chii? Hapana. Mukoma wangu wakababa mukuru ndiye second born. Ndati ndikati chero ndinoda kubaya iwewo zvaunoda. Zvaunonzwa, zvaunoziva, zvaunofungira. Unoita sei? Unosara uchiita sei? Chiri kuda chii? Kudaro. Kudaro. Muri kuzvinzwa sabhuku? Sabhuku muri kunzwei? Ndewechimwewo. Unenge mushonga wamakoni. Amai, chiri kudiwa kuti musunge sabhuku muri kutendera here kuti dare riende mberi? Ah, ini handina chandoramba nokuti varidzi vemusha vakatendera kuti dare ravo riende vanoda kusunungurwa kuti vagare zvakanaka Zvinhu zvichitanga Handina chandopokana nacho ndinofamba mandichera pese papa chiva changu chiva ndinongoona chiva ndinongoona chiva chitori sabata nemaoko bata nevhu sei kumusoro ndouya kutoita nazvo zvachingobuda pese pabuda Zvitanga sabhuku mune chekupikisana nacho here ndichivabvunzawo vachidaira nhau dzavo. Haana handina chandaona chekupikisa pandiri kana ivo chandaona chavapikisa hapana. Ichokwadi. Munotendera here kuti varambe vachibatsirwa? Ini ndinozvitenda ndisingazivi hana yavo pavari nezvavari ivo kuti vari kunzwa sei vari kuda here kuti rienderere mberi vayamurwe. Kubata kwavo hana kunyarara kwehondo yemukati memuno musha. Muri kunzwa tsananguro kwavo? Vabvuma zvese. Havana chavanoramba, havana chikwambo. Muri kunzwa tsananguro kwavo? Eh, vane mhosva yavo. Vaibvuma mhosva yavo. Asi ndati havanawo chii? Havana mhosva. Aiwa mhosva vanayo. Mhosva vanayo. Ah, mhosva vanayo. Eh, asi kune mhosva yavo yanzwanana navo. Ini navo tanzwanana pamhosva dzedu. Havana chavaramba. Kunzwa kutsanangura kwangu. Havana chavaramba. Ndosaka ndati ndifumure ndasunungura sununguriro asi shumba kuti ndibude ndisina kuona mwana iyeye ari kufanira kumwewa mvura nambuya vake. Eh? Nambuya vake. Toda kuti vamwe mvura. Asunungurwe mwana uyu sabhuku. Muri kutsatsanangura wangu. Pane pandandoda kudzidziswa muhari umu maiswa mvura handiti eh. mukaiswa hupfu nevhu nepepa rine mazita eh. ndobva maiswa mvura ndozvabhoila izvozvo pane here chamunofungidzira kuti chinogona kunge chaiswa kuti zvibhoile ah, pamwe kwakusenza kwesimba handiti kwakusenza kwesimba zvinhu zvinosoona kuti hapana chavaisa zvachera ndoti hapana chavaisa apa pacherwei mukomana Apacherwa matsito apa. Abuda. Kwacherwei? Pacherwa kuita makanda kuita kunge maganda rehuko remunhu rasvipa so riri ganda kuti ganda. Ndanga ndakamira sei? Vari kure vari koso ndiri panapa. Chichera vachitaura direct. Chera kaira apa. Wanochera kune rimwe. Vatazoenda pamusoro apo. Wabuda kunoita ipapa. Unoona chichera chachitiza. Chitanga chidombo so ndochikunwa chine mweya vanenge eh mushonga wamakodzo. Chimwe chine uturu chacho chinhuwa kuti ah saka tochibata nevhu chera pasi bata chipinde ndozo pinda pamusoro pevhu chirege kugumana neganda rangu bataya nazvo Hongu mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira zviri kutaurwa eh, nekuti pane vamwe vanoshandisa inonzi chiya inopfuta iya ukaibata yopfuta eh, ndoziva kuti ruzhinji ndopavanopedzisira vofungira kuti kuda eh, pane zvaiswa imomomo asi vabatsira havana chavabata zvinhu izvi zvasanganiswa pamwe vanogona kunge vachizvidhauta munokwanisa kuzviitawo kumba kwenyu motorawo ivhu e, moisa muhari e, moisa mvura imomo moisa hupfu toona kuti zvinokwata here nekuti isusu kana magona kuona pamapikicha ringe chitoita kunge sadza riri kukwata riri pamoto. e, vakabata. Chandingangoda kunzwa kwamuri gogo, hari yenge ichipisa here? Yenge isiri kupisa asi yenge ichikwata. Asi ndaona kukwata kunge sadza rakutokwata. Zvandaona. Nekunhuhwa kunge uchibvamo. Unga uchibva mukwata imo. Achitokwata kuti kwata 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 kuita fatika sadza rakuda kutoona. Pane zvese zvavataura, pane zvamapokana nazvo here kana zvamunofungidza kuti mambunyikidzwa kuti izvi izvi izvi? Aiwa. Hapana chavataura, hapana chatinopokana nacho. Vakataura zvese tiri kutoenderana from the time andina chitaura navo apa pane nyaya yemoto iyi, chitaura nenyaya yemuzukuru. Ndanyatsoona kuti matauriro avaita nemaitiro amaita kuti ano hatisi kuita izvi, tamboda kuti tione chii chiri kukonzeresa kuti chii moto ubvire pano. Saka chingave chii chiri kukonzeresa nekuti ini handisati ndaziva. Tatoona kuti zvatatoona izvi izvi nezvimwe zvatinomboiswa tapuhwa kuchechi kwedu nemapostori, tiri mapostori tocherero kuisa bhodhoro rinenge rine mvura woisa dombo semuteuko. Saka izvi zvinoitika nyika yese zvina mushonga, but tatoona kuti pamba nezvikuru zvinopinda izvi, otherwise pamwe kurwisana kwazvira mene. Hazvina mhosva Shumba. Tisati taenda mberi amai, ndinoda kuti ndiri kudawo tsvimbo kana uchiiziva iri mukati meuno musha. Mbuya baba. Ndipewo tsvimbo. Zvichasvisa kuti zviri papi. Pane pakambotsvaka. Tarisai, mbotarisai padenga. Mune kana mune zviri. Hatisi kuda kufungira. Kana ndichitaura ndiri kuda kuti musunungure. Eh, zvechokwadi ndiri kutofungidzira kuti dai zviri ndanga ndazvitaurirwa ka. Ndainge ndakafanira kutsvaga nokuti zvinhu zvakangu. Amunotaurirwa nani? Sabhuku haungaziva kuti mune tsvimbo yakaipa pano pamusha. Baba, mungaziva kuti pano pane hari yakaipa? Aiwa, hazvisika. Ndozvamunoda kutaurirwa nani? Vedu mungozungairawo. Aiwa, amusi kui handisi kuti muri kutadza. Ndiri kutokutaurirai zvakanaka kuti hapana angandiudza kuti mune ndiro yakaipa mukati memba yangu. Akatobatikanawo izvozvi vedu kuda kubatsirwa saka mwoyo unongo Mukati memba yamunorara tingo aiwa, handisi kuda kutopinda. Ndati munonditendera. Munonditendera. Tinokumbira kuti tisaite kuti vanyanye kubatikana mazviri kana zvichipo. Tsvimbo, tsvimbo amai, makaisa kupi tsvimbo? Tsvimbo yenge yenge bhiri kupo tsvimbo iyi. Handinei nekanhu kabatwa nemwana wenyu. Izvozvo timbonotarisa asi. Chimbomirai imimi, ndiri kutaurira zvandiri kuda. Hapana chikuipa. Ndati hamuna chikwambo, havana chikwambo. Wanzwa kutsanangura kwavo. Ndoda kuti vaite sei? Vapone. Wanzwa mai. Naizvozvo gogo vakataura nagogo vepamba apa vakati izvoni pane mushonga wandiri kuona uri pano wandiri kuda kuti wamunogara nawo, wandiri kuda kuti munonditorerawo muuye nawo pano. Ndafunga wazvionera mukoma. Ndazvionera ndega. Ah, ndachera ndega. Kuti kana mwene mberi dama muripo. Ndatofukura kubadza ndichiti bhaso. Zvekutaona Paitobuda nyama pagedha. pagedha napatiri nyama nyama yemunhu. Zvinenge nyama chokwadi ndato. Hainga itori nyama iyo. Mwari Nyama nyama so. Apa buda tsito dzakati wandei apa. Vauya gogo. Garai, gara. Mafuta aya amai handiti sei ndati ndiri kuda bhodhoro mukati memba ndati havana chikwambo asi kana muchitaura kuti mafuta ekubika mafuta ekuita sei asi mumafuta ekuzora munei aiwa ndoda kuti mutore mafuta iwayo muzore Nemukati. Chingozvizorai sezvamaita. Munonditendera here kuti nditi mafuta aya araswe? Eh, anoraswa. Nezvinasati zvangu. Nemhaka yema musingachamashandise Ah, muchiti neno. anoshanda. Ah, unongozvionawo zvimwe zvinhu ukangozviti zvinongokunetesa wega wongosiyawo. Ndasamboashandisa ini kana kudai zvechokwadi kana dai mukazvitarisa zvenyu munotozviona kuti anga ndanga ndakangoaturikawo zvangu ndasamboashandisa. Ah, ina ndati zvoni ndiri kungoda kuti ndi handina isabhuku. Eh, Eh, zvekuti ndati chingozvizorai makunditendera here zvekuti mamusingachamashandisei ini nemi tiri kunzwanana eh, ndati imi neni tiri kuita sei tiri kuwirirana. muri kuda here kuti tichimakutura kana kuti muri kuda kuramba mune mafuta Aiwa ndichambaata ini. ko makumarambirei Ah. Handichada zvangu. shumba mapuwa akamukosora Kuzondii. Kana ndakatosununguka. handiri kungoti batai hana ini kubata hana kuti Dai, oh. mwari tisunungure zvese zviri kuda mwari tisunungure chero makamanzi nemuprofita nemudzibaba kana mudzimai kana nemunhu wechivanhu Aiwa ndiwemuprofi ndiwe ndati munhu wei namata. ee wekunamata chero akanzi ndiwenguwo tsvuku ndiwenguwo chena ndiwenguwo chakati tinogona kutosunga tukupfeka magemenzi ndigozadza soweri yese shumba chikwambo chiri pandiri ndigosunungura chaizvo vanhu vachiti aiwa madzimai vanobatsira kunyepa sabhuku chikwambo chiri pai zvakanaka muri kundinzwa mai e sei nemhaka yemasoti ndanga ndaane nguva ndisiri kumashandisa chamakarambira nekutadza kumashandisa chii Ndakaonawo zvisingaite kana zvinhu zvandanga ndatoona. Kungozorawo kutoti ukadaiwo imi neni tisi tine chokwadi chimarasai mafuta kana muchida ndinokurasira ndambe basa. zvinobva zvanzi pamwe pane zvakaraswa futi pai ndizvo shumba kana muchida ndongomatakura angu tozonorasira muroti kana Uye kuti zvikamunhu ndozvagarira panapa. Zvakutaurwa nepasiripo. Tavarasira. Eh, vanototaura vamwe vari pano mati vari kutipa. usatye kana kuvhunduka vane zvavo matepi iwayo Eh, vane basa rei Hatina basa Eh, vanotorwa futi nezvikwamba kumba kwavo siyanei navo Chokwadi. Eh. Chokwadi. Handinei nazvo. siyanei navo Sununguka ini. naivo vari kutoda kusunungura nhai kunyepa iwe hakuna musha usina mhepo hakuna musha usina chikwamba Ah, zvechokwadi. samusambochikidzirwa kana chero vakakutarisai Hamuna kana musha usina chikwambo. Eh, amen Aiwa kutakura. ndo chinhu chandandida kuti ndiite. amen handiti mwanangu aiwa kupisa kungobatira moto Ndi moto uripo karera. Moto uripo pachikona apo. api Apo ndaona pachigara utsa. endai zvenyu amai moto padhuze. Chimboita ichichi. Anokanda muti mafuti pane muti pane huni dziri pa. Ini handikwanise kukanda sekutora vana vasika munhu anobva azoti itai. Chifamba inu. Tikadai so zvinobuda here? Chifamba. Soko handei tichifamba. Kuitanzwa nemhepo izvo munoona makadai. Mumba yenyu yekurara mapinda mega naika? Ndimo umu. Ndimo mumba mangu mokurara umu. Imomo. Muchivanhu makapinda muchiita sei amai? Kuita sei mumba? Makambopinda here muchivanhu muchibatsirwa? Ndinoda kuti mazuva anaya tiri kungoenda mumapostori. Kudhara makambopinda here muchivanhu? Eh, kudhara taipinda. Maipinda? Ya, taipinda zvakanyanya. Chokwadi. Eh, varume vangu vachiri vapenyu neva nabamukuru futi vachiriko namaiguru. Makambonzwawo nhau yemachira? Eh, ndakamboinzwa. Makaita sei? Machira acho ah, aingonetsa. Ndobva taenda kuno mumwe munhu aive kugara kumusoro uko aibatsira. Ndobva zvanzi uyai nawo machira acho iwayo. Ndobva taenda nawo ndobva anoiswa murwizi. Ndati ndikada kutaura tinoita sei? Tinoswera sabhuku. Tiri mukati menzvimbo, menharaunda, mukati memusha. Handiti amai? Handina chekuti ndinoda kutaura chakanyanya, asi ndinoda kuti muite sei? Tisunungurwe. Chipostori makachitanga rini? Aina handiendi zvangu kupostori ndiye anoenda. Uyu ndiye mupostori. Ndiye ari kuenda. Tozochitanga hangu nguva yepedaya kuno kuenda tone gore. Munoda kuti mwana wenyu aitewo musha? Munoda muroora pano? Eh, ndinomuda. Muri kumuda gore rino? Eh, ndotomuda. Ndimusunungure? Ndimusunungure. Chokwadi? Chokwadi. Mamuchiitirei nharo kuti tiuye? Inini manje. Panharo dzadziri pakuti uyu mutorwa wapano. B wacho mutorwa wapano from Malawi mwana wemukwasha. Ini ndini murudzi wemusha. Mukoma wangu chaiye kuti auye zvakazvachivhara dzangu kuti vauye so. Ende vari kushadzana nekushadzana pafoni. Makati wazonofonera wazofonera kumusha kuti wazowabvisa kumusha kuti vari kuya rini. Vari kupinda nzira here vana Druas. Drumas. Vakutenderana rafu chichi tukatopa kuti ava vachitana rafu. Kutodzaka matata kawo tazongoti pamwe ndizvo. Tinobata kuti tinonga chiri tibata kuti hazvibudi. Sei kuti vadzokere ndoda kusunungurwa ini ndati ndipinde mumba ndinoziva kuti vazouya kana chitatu kana chitano zvaramba anoramba achifamba ndiani anoramba achifambira dare renyu rakaputsa kudai rekuti rinoda kusunungurwa muchiteerera muchinzwa sabhuku toswerera kutaura nhau yekumashure kuti aiwa nemhaka yei sei so tisaswera tichidaro chete ava vari kuda kusunungurwa baba vari kuda kusunungurwa nemhuri yavo sabhuku vanoda kusunungurwa munhu wese ada kusunungurwa tikati tinoda kuenda mumba musha masabhuku hatitodi vanhu vakawanda imi ndimi mavatendera kuti unganai umwe anoda kuzviitira nemhuri yake pamwe ane urwere hwakavanzika anoda kurapwa nemhuri yake haatendere kuti vanhu tiunganirei zvamaita izvi kuda kwenyu hakusi kuda kwavo matendera kuti zviite sei asi ndoda kuti musunungurwe zvino tikati dare rinombobatwa rokugumira panzira mobva makanganisa dare imi handidaro hamudaro imi makadaro ndati chii hamudaro imi makadaro amai havana mhosva mhosva yavo ndinayo ivo vanayo mhosva yandiri kuziva yavanoziva vadaira amai ndati hamuna mhosva here pakutanga nepakupedzisira nhasi ndati kupedzisira kubva pakutanga pararamo yenyu hamuna mhosva here Aiwa ndinayo. Inga ndabvuma wani. Wandinzwa? Eh, handiti achingowirirana. Ndiri kuziva. Eh, tiri kuwirirana ende ndawirirana nemi. Ndatova shamwari yenyu. Asi ndinoda kuti tiite sei? Musunungurwe, ndisunungurwe. Mwari vatisunungure. Muri kunzwa? Ndakuda shumba. Ndine munhu andakuda. Akaisa machira pamvura. Akaisa chii? Machira pamvura kana mvura yacho pamwe noti machira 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 aye machira aye. Zvakaita baba vangu vapura atakawira saka ndokwakabva machira aya asi machira azonzi akaipa machira aya achakupedza machira achakukanganisa machira aya ukatora machira vatana nawo kumhiri uko kumhiri uko tiri kupazi andichipapi machira aya takaenda shuwa tikatora nemunhu wacho kanofukura akaiswa mukova ndati hamupazive ini ndambotaura kuti ndiri kuda mbuya kana sekuru vakaita izvozvo dare iroro ndati ndiri kuda pamvura pakaitwa izvozvo munotadza nei kokupaziva ndikakuudza izvezvi so kuti ndikaenda mudenga umu eh. izvezvi ndikati ndinoda kuenda mudenga umu ndinoenda monoendawo panzvimbo yenyu indoendawo panzvimbo saka matii ndati ndikabhuruka kuenda mudenga umu amuende panzvimbo yenyu indoenda pangu amude here kuenda panzvimbo yenyu indoendawo pangu eh, ndinobvuma ndinoda ndoendawo panzvimbo yangu kainendawo penyu ichokwadi eh. ndoda kuti mhuri isunungurwe ndinoda kusunungurwa wakambozvinzwa here kuti mapendekete anoremera wakabvunza here kumasowe kwako kwauri kuenda zvikanzi wakagarwa ne amai mwana ada kusunungura anogara sei nemudzimai ane mhepo yakasimba kudaro yandati akaremera akagarwa nei ane mudzimai wake wakazvinzwa saka uda kuroorani zvinonzwisa tsitsi handisi kuseka handisi kufara ndine hasha nazvo wanzwa zvino ndoda kukutambira mutambo wekuti uve nemudzimai wekuti unoti ndati sukai kandiro idzo amai mana uri kunzwa kwete zvemuhope izvi uri kunzwa tsanangova uchiri kuzvida here zvemuhope Hey, rudo rwemuhope rwakaipa harwuite zvekuti unotonyatsa unoti aiwa ndine imba chaiko kuhope hazviitike hazvinakidzi unoda munhu wekuti unomuka uchiti ndibikirewo kaporiji dai machikanga maputi tambodya nemhuri hazvisiri zvesabhuku zvinopa mwanakomana zviri kunzwisa tsitsi ari kuda kusunungurwa amudi muroora ndinotobuda izvi Mapureta ayo akatogara. Eh, eh zviri kutofadza pano ajai. Eh, Murume akasvika kwete kuti anzi ari kupenga. Ah. Apenge kana varume ese vakamiya pese chero shumba havasvike pane murume. Shumba chero mukati makanyanya murume uyu tinenge tichimuti anotofanira kunzi baba avo. Asi zvakashoreka nekuti mhepo yakasimba shumba muri kuti vada kusunga. Hakuna musha usina mhepo sapo. Muri kundinzwa vana baba? Eh, hakuna chero kwangu zviriko zvikwambo nevanochengeta variko nevanoenda futi mudenga izvo zvati kutaura variko vanotoshaya hope kumatime time votanga kutendera tenderera vachidzisumudza vachideketera ati munoziva kudeketera eh, ndikada kutotanga kudeketera nemi tinotoita sei zvedu eh, tichitotaura zvatinoita sei ende zviita sei zvichitoita kodai maita kuti aite sei bute richiita sei richienda pai mambo ribata wakabute eh? pai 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 ka saka tiri kuti mhuri ingoita sei shumba tikada kutaura zvakawanda hazvishande tiri kuda chinoshanda tivake musha handisi sabhuku amen kana pane ane mubvunzo kana chekutaura kuti aiwa amai imi muri kupotsa amai muri kukanganisa kubva pekutanga sabhuku hadzirime kadzi dzinonzwa ivo pachavo vari pano pamusha vari nzeve dzenyu nzeve yenyu pane nzeve inorira mambo inzwa iwe une yako nzeve ndati munoinzwa kurira kuita sei Tokuti kuburirawo kwadzinoita dziri kwadzinokuti kwii ndina ari kunditaura zvee zvokungotiwo aiwa nzeve dzemunhu wese dzinorira eh. pane ane nzeve isingarire pane ane nzeve isingarire ah. ndine muririro wandiri kutaura eh. muri kunzatara kwangu ndoda kuita kuti zviite sei Vasashandiswewo futi. Uri kundinzwa? Eh, ndikatobva ndati mudzimai akasumuka nemhepo yake kwaanosumuka obva ati aiwa ini ndakanyanya ndinoyera chakati. Uri kundinzwa? Eh, achidedzera nemutupo wake muno musha uyo havanotamba bhora. Muno munotambwa chii? Bhora. Nemome muchitambawo navo dzimwe nguva. Muri kunzwa? Izvozvo handisi kuda kuti vanhu vaite sei, havanei nazvo. Handisi kunzwa. Ndinoda kuti tivhare chii? Mhepo iyoyo. Ehe. Mhepo ipi? Iyoyo. Iyoyo mhepo iyoyo ida kuvharwa. Handiri kundinzwa mwanangu? Eh, mhepo iyoyo ivharwe. Nokuti kune vanotozviti ah, dzangu vakadzedu nevasikana tikanonoka. Eh, vouya mumutambo. Aiwa, moita sei? Nevanozviti takanyanya, obva vazviti isu tinonzi ana Judith guys. Isusu tinonzi ana Judith. Vamwe vozviti ah, inini ndinonzi ah, handisi kuda kuramba ndichitaura. Handisi kuda kuramba ndichitaura mati chii? Mati asi ndaita sei? Ndaita sei? Aiwa, ruregerero chokwadi ndiregererewo ipapo. Ndiregererei. Ndiregererei zvangu. Ndiregererei zvangu. Aiwa ndikutota kupotiwo asi ndiwa mazotaurawo chete. Ah, ina ndisi kuda kutombuti. Eh, handina kutaura zvimwe zvinhu futi. Mwana wenyu? Aiwa. Kana mutorwa ataurwa. Mutorwawo zvake. Ko mukarohwa nhasi ndoda kuti mukwaturwe naye. Eh, handiti mutambo kana tichitamba bhora tikati mafulawo iye akambokandawo bhora ombokanda saka ndoda kuti murohwe nhasi makwana mumuke makanzwa ah, muri kukomendei handirohwe ndayozosunungurwa ini nhai muzukuru wangu ah, pano aa ah, kune vanhu vanoda kuita mutambo mumusha mupi muno vachishandisa chii amai vangu ava eh, pamusoro penyu dzamataura dzedzi ei ei unomuziva here judhi ndinokuziva saka ndati ah, judhi kutotaura kuti judhi ndotomuziva ndati kana tichitamba maflau mm. ndikati sabhuku kanda uku shumba wokanda uku soko wotiwo bhora uku tiri four tinozivana saka pakazotaura kuti soko ndikada kutaura taura muzita rasoko soko vakada kunzi vandirove andinorohwa ndikazvimba kumuka ndakaita sekunge ndakarumwa nenyuchi kuhope mumwe nemumwe ane simba rani mui asi vachishandisa chii vachitiwo chii Hongu mhuri yeZimbabwe ah, ndicho chirongwa chatakupai muzuva ranhasi. E, sekutaura kwandaita ndinokumbira regerero apo neapo e, mhepo yanga ichiwanda zvokuti sound inenge isisabude zvakanaka. E, ndinovimba tadzidza zviiri zvitatu ndokurarama kwedu kavanhu vatema. Ehe, hapana angati ini ndakachena ini ndakachena tinenge tichitokanganisa asi nhau yemoto handisi kuziva kuti chii chanyanya kuitika munyika medu kwangonzi uko moto eh, i remember hatina kuzokubudira kuenda kuzaka eh, kwainzi moto uri kupfuta eh, matepa tepa makauona musami makauona kwamusami zvakare kumwe makauona moto iri kungopfuta ameno pamwe ndogena rakutangira pano pasi senguva dzese don't forget to subscribe to drumas media drumas media taking you to another level tichaendera mberi tichikupai maupdates kana paine zvimwe zvazoitika kana kuti zviripo e, tinenge tichingokupai semabudiro azvinenge zvichiita Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga